kukundikana kweZANU-PF kwakashamisa vanhu vose pasi pezuva. Vanhu vari kuAmerica uko vachinzwa kuti kuZimbabwe mari iriko haichaverengeka. Inflation yacho yakakurisa zvekuti mari haichakwanisika kani. Vakapfuura kumamiliyoni, bhiriyoni, tiriyoni. Vakugadzira dzimwe mari dzinonzi makwati. Vakugadzira dzimwe mari dzinonzi kwati. Because mafigures akaguma. Pakuti munhu kana munhu ane kampani yebhazi kubva maHarare kuenda kuChiredzi aitya kuti zvino manje ndakatakura vanhu ndachaja vanhu pandinosvika kuChiredzi uko mari yekudzokesa bhazi rinogona kunge risisakwane kudira diesel to the point yekuti vamwe vanhu vanga kutonzi nemakondakita ndipei huku. Munhu kwakukwira nehuku mubhazi because chainetsa ndeyekuti kuti utore mari paunosara usvika kwauri kuenda inflation yadhabhura katatu. Saka zviri nani kutogara watakura huku munhu akukwira bhazi nebhagidhi rechibage kuti saka kubva kumasvingo kuHarare pari kudiwa mabhagidhi maviri echibage because mari haichadiwe. I remember one occasion eshamwari yangu pakuda kunotenga simende aida kutenga 20 bags dzesimende apedza kubhadhara iyo mazimari asingazikanwa. Ndopa unonyatsoona kuti ZANU-PF ine ngozi dzekumusha kwavo. Idzi ngozi idzi unonyatsoona kutoti no man vari nava vane ngozi dzekumusha kwavo dzenyasara. Idzi ngozi ndedzekuZambia idzi hadzisi ngozi haasi mamhepo emuZimbabwe ekuti munhu uchitenga simendi wati munhu wapedza kutenga simendi kwobva kwauya munhu ane maranzi wobva watonzi baba simendi yapera kona ndabhadhara varinzi aiwa kani tati simendi waibva wanzwa kuti ndo zviripo unochasoona kuti varume ava vane mhepo. But then the question vanhu yavanobvunza ndeyekuti alright kuti vanhu vekuMalawi vabva vawandisa zvekudai munyika yeZimbabwe because mawandiro acho akanyanya. Muri kureva here kuti vanhu vekuMalawi vakange vasingagoni kuenda kuTanzania yakange iri pedyo navo kana Kenya nekuti iri pedyo navo chavaivavarira vese kuti ende kuZimbabwe. Why vakange vasina kana pfungwa yekuti tiri pedyo neZambia endei kuZambia. Kuti vaende kuZambia vaitonzwa vekuZambia vaitoti nesuwo tiri kutoenda kuZimbabwe. Chaitika paZimbabwe apa chaikonzera kuti venyika dzese vekunana Mozambique vati toda kuenda kuZimbabwe yakanga iri nhau yekuti muZimbabwe life yemuZimbabwe munhu waiti kana uchisvika muZimbabwe uchida kunoirarama waibva watoona kuti Zimbabwe was an example of paradise. Zimbabwe was a literal heaven on earth. Ndo zvanga zviripo. Munhu waiti kana ungotaura kuti ndinobva kuZimbabwe waita sezvinonzi wadzika nechikepe chinobva kudenga wauya panyika panapa zvekuti munhu akabva Nyasarandi munhu akabva Zambia akauya muZimbabwe muya akanwa tii inonzi yeMilo ine mukaka wakakora chaiwo kwete uyu wakadirwa mvura uyu wako uyu kwene mukaka chaiwo wedairy board unoruomba mukaka chaiwo kwete uyu wakabviswa zvese wakabviswa cheese wakabviswa cream wakabviswa everything yana yogurt nanana hausi mukaka uyu. Mutuvi vanhu vaiko nezvari kutengeserwa mutuvi vachinzi muri kutenga mukaka handiwo mukaka. Munhu aiti akanwa kapeti iyoyo kuseni sone mazai kana kuti nebeef ko nyama yacho yakari yemabhika kana kuti neliver kunwa tii chete kuseni obva ashanda ko icho chingwa chacho
motikari yebhekari yaizikanwa kuti motikari yebhekari yakadarika, kwete kumira motikari yadarika apa location yese waziva kuti motikari yebhekari yechingwa yadarika, vanhu vanzwa vachinzwa chingwa chichinhuhwira, ende chachisiri chingwa chekuti hanzi munhu unotoroti handizopedza rofu ndiri ndega. Aa, chachiri chingwa chaicho chaicho chaizorwa butter original, hanzana butter cup, ndo majarini ataiziva izvi. Zvino munhu aiti akabva kumusha kwake kunyasaranda akanwa breakfast iyoyo nechingwa chine sunjam, hamene zvimwe zvimajamu zvaungogadzirwa mazuva ano zvinongokuturirwa shuga chete, harisisiri jemu. Unonyatsoona kuti iri harisisiri jemu, iri rinongokuturira shuga chete. Ndosaka vanhu vari kukuwara nemadiabetes muZimbabwe. Majamu ekuZimbabwe waiti kunyange wakaridya so raitwa kunge rakagadzirwa neuchere kuti rakaitwa sei. Kwete zvokuti munhu unorwara nekudya nekubva shuga diabetes nokuti hanzi munhu wadya nhikirini, wadya jemu. Zvazvisikwa izvi, zvazvisikwa izvi. Tikukuudzai chokwadi, masikati munhu wodya sadza pamwe waridya here nenyama or whatever. Munhu akabva Nyasaranda aiti akadya kudya ikoko abva atodedzera kuti handidzokere kumusha kwangu Nyasaranda. Ndo pakabva timu iye yekuti vaiti vakatambira mari, nokuti mari yekuZimbabwe yaisenza, yaishanda zvisingaiti mari yekumusha kwedu. Wainzwa munhu wokuNyasaranda achiti murungu, pamari yauri kundipa iyi yakawandisa. Murungu oti ubvanzi murungu, mari yauri kundipa iyi yakawandisa zvekutoti ipapa pamari yawandipa iyi nokuwandisa kwayakaita, ndiri kufunga kuti ndiende kumusha kuNyasaranda ndinotora mukadzi wangu nevanin'ina vangu nanatsano vangu pamari yauri kundipa iyoyoyo, iyi yauri kundipa, mari yauri kundipa iyi, aiwa tokushandira papei iyoyoyo. Family yese yonotuta notanga kushandira murungu papei yemunhu wani. Ndokwazvakabva izvozvo. Varingotoona kuti ati chokwadi nei vanhu ava ndo zvavari kutoita, vari kuungana family yese vachishandira pei yemunhu wani. Hapana anotiza, hapana anodii, hakuna kwaanoenda. Pamaweekend ndo pavaizobuda zvavo voenda vanotamba zviguru. Vakanga vanakirwa nelife yemuZimbabwe. Kana mustreet vana vaidya maice cream eLeon's, ice cream eDairy Bot ice cream, maice cream chaiwo chaiwo nezvikendi keke. Munhu aiti akabva Nyasaranda akauya akadya chikendi keke aiona kunge adya mana yabva kudenga. Zvekuti vamwe vabva vadya nezvipepa zvacho, vanhu vabva vadya nezvipepa, haiwa kumwashura, kumwindisha. Wakabvunza munhu kuti kuZimbabwe kwaigadzirwa type yegumbezi rekuti even zvimachari, kune zvimwe zvimachari, inini chichari chimwe chakatengwa nemushemberi wangu kuma70s nanhasi chiri kwachibvaruke kudochiwacha kutochisa muwashing machine kudodii achibvaruka achisakari. Kwaigadzirwa magumbezi chaiwo chaiwo. Kwete zvimagumbezi zvako izvi zvinenge zvemachina zvinenge zvakagadzirwa nemvere dzekatsi dzekuti ukachiwacha nhasi wakachiwacha kechipiri hamene chinonzi chinobvaruka mukati here. Zvimwe zvinenge zvisingazikanwa kuti zvii zviri mukati zvinongoungana one side, choita kunge chibharuma, choita kunge chinhu hazvinzwisike, choita kunge chisketi riri gumbezi. Gumbezi rino expire, gumbezi ranga risinga expire mani. Kwaita zvimwe zvimagumbezi zvaitwa ngeso zvine mvere mumakumbo mamene zvakamonwa zvinenge zvitambu. Chigumbezi ndakanganwa zita racho, chakakora chine kala so inenge yecheki zvaiwanikwa zvine makala eblue, eyero, egreen, eblack, nered, nechikwa, makala akasangana. Chachisingaperi chigumbezi ichocho, chachisingasakari chigumbezi ichocho. Kudodii chichiwachwa nedzimwe sipo dzainzi majeremani dzemavara neimwe dzechimugondia sipo yechimugondia meiziva, nemafuta mamwe ataizora aivanga ari muchigaba chakakura hamene 1 kg cheyelo so chokuti mafuta iwaya maiti muchimazora maita gore rese muchizora mafuta iwaya anga asingaperi. Mafuta iwo chinenge chigaba chinenge chakadiwa kunzi shero here ari mafuta ekuzora. Kana wakashawa makadzimaita varombo madii hameno manogeza kurwizi kwanga kune sipa yataiziva isi yesunlight chaicho nechimugondia chachanzi unity soap chokuti maigona kugezesa nechocho motozora kana usina sipa.
kweshamanga nemare munhu muzora sipo iyoyo maiswera muchipenya. Ndozvataiziva izvi, ndozvataiziva. Kumaruzevha kuvasikana vaitotora mafuta iwayaya amene nemumwe tepe muona mafuta aya aishandiswa ibikwa. Ko kumusha kwanga usina zvimafishi oil zvaakudyiswa vanhu zviri kubva kuSouth Africa zvekuti kuSouth Africa makambani anoenda mugungwa achinokumba nemaneti maramba achisvina mafuta achigadzira mafishi oil ekuti antu akudyiwa nemunhu wese kuZimbabwe. Unonzwa muposera achiti handidye muramba but mafishi oil akagadzirwa nemuramba vari kudya. Varungu vese mabhuni vari kuchengeta nguruve muSouth Africa vari kutora mafuta iwaya vachikumba vachisvina vachigadzira mafuta vachiendesa kuZimbabwe. Mapostori vari kudushura vachidashura kudya zvemafuta izvozvo. Hapana hwana ari kumboti mweya ndidzo kuti mafuta aya haana hasi right. That is why vangotambira vanhu veZANU PF vakang'ora mapostori ese ari kuZimbabwe kwe vari kudya mafuta anobva kuSouth Africa. Kumusha kukaigadzura mamwe mafuta anobva enzungu, mamwe mafuta emusunflower kwangu nana olivin oil, panel oil. Kumusha kuya ndo mafuta ataiziva isi. Kuti 1 spoon akaiswa mumafuta unetongo wadira gaba rese musikana ipopoterwa nana muchembere kuti uchitarirawo nemuriwo wese wamafuta ega ega. Kunotaa wakandaisa spoon zonzi wanyanyisa kanoona mafuta aya waitongadira bhodhoro rese remafuta kana olivin nana panel. But nokuda kwengozi dzenhamo dzekumusha kwevarume ava pavakati vapinda muZimbabwe vakati aiwa maZimbabwe akapusa akadzungaira they are very peaceful. Regai titore nyika tiitonge. Vakutora chibage vakwendisa Nyasarandi muZimbabwe masara mune nzara. Tinodziko hakusisina chibage kumatura. Yowe chakaendepi chakaenda Nyasarandi. Ko fertilizer yagadzirwa pamufako sapa Zimbabwe fertilizer kambanana. Vatora fertilizer yese yaenda achitatenga matrakita ese aenda Nyasarandi mamwe aenda Zambia. Vakututa nemombe dzemukaka, vakututa nemombe dzebifi. Vakomana. Chiko nemanyasarandi aya vatakura zvese vana. Kumusha kwacho vakakwavo kumusha kwacho kwavaitutira zvinhu vakazogona kuita zvinhu kwazvo. Hakuna zvinhu kwazvo. Nanhasi vanhu vachiri kungotiza Nyasarandi unonzwa munhu achiti ndoda kuenda kuZimbabwe. Kuine maketwa sei rudzi rwacho rwese. Vazere muHarare. Nhamo yakarova muHarare zvekuti Febhati kumusha kwavo vakaramba kudzokera. Kwakuti kumusha kwenyu tiri kunzwa kuti mari yekumusha kwenyu inenge iri kutenga makwasha. Zambia mune makwasha, kuMalawi mune makwasha, muri vanhu vamwe chete kai. Kumusha kwenyu mari yenyu iri kutenga. Dzokerai kumusha. Havadi zvekudzokera kumusha kwavo. Zvekudzokera kumusha kwavo havadi vana. Havadi. Vanozviziva kuti Zimbabwe zvinhu zvakaoma nekuda kwavo, but Zimbabwe ichadzokera kupfuura zvayakenge iri. Ndosaka muchiona vanochema kwazvo kuti wakani musataure kuti Manyasarandi takauraya mandevere. Aiwa musataure kana kuti tisu Manyasarandi tauraya nyika. Ingotaurei kuti ZANU PF, ingotaurei kuti siyanai nekuti Manyasarandi tiri Africa imwe chete, tiri Africa imwe chete, but kumusha kwenyu imimi hamugoni kundipa purazi, hamugoni kundipa mombe imimi. Handigoni kutora mamaini, handigoni kuchera diamonds, handigoni kuchera kopa kuZambia. Munonditaurira kuti these are natural resources meant for Zambians. No foreigner should touch. Ndio zvamunotitaurira imi. Kumusha kwenyu munotaura kuti Zambians comes first, Malawians comes first, but kuZimbabwe munotaura kuti aiwa dzimba ndedzedu kuti tine democracy. Munoita maminister, munoita masenator, munoita maMP, munoita mapresident. Munoita vakuru vearmy, munoita vakuru vejudicial, munoita vakuru vemapurisa. Kumapurazi chaucho muda kuita vakuru, kumaprivate company muda kuita vakuru zvese dhimika. Saka tichitaura musati tangi. But kumusha kwenyu munokuziva. Hamudi kutaura zvekumusha, hamudi zvemusha kwenyu zvitaurweni. Isu tasikazoti vanhu vanochengeta nyoka isu. Nokuromba dhimi makauya nazvo zvese zvekutamba zvigure nokurara kumakuva muchidyisa vanhu nyama mbishi. Tatisingazvizive isi taizvizivirepi? Zimbabwe yakanga iri nyika yakanaka mani.
yakanakisa. Muri kungobika chisadza chako apa waitenga lakto yekuti wakadya munhu waiswera uchinwa mvura. The reason why muZimbabwe manga musikagadzirwa mazi 2 liter drink inauye kuti ka 300 mils kakari an original Coke drink, original Fanta, original Spaletta, mabrand atenu ana cherry plum, ana lemonade, nana tarino, tainwa tarino munyika mwe. Tichimba kuskora tarino inonaka, tarino TAERINO 1 2 3 4 vanhu vakuimba tarino yakutenderera tarino ya kuzvikoro ndo dzatainwa kavana tarino idzi dzine mabhodhuru akati akamonyoroka idzi, because it was an original drink. Wakainwa drink yobva ati ndipe kuno mvura ikunwa, iwo one way refreshing drink, wana Pepsi Cola. But Manyasarandi akauya akavhiringidza zvinhu zvese. Iwona zvawangofamba kuti sungai vanhu, vharirai vanhu mujeri, pfurai nepfuta. Dei Manyasarandi zvamakutipedza, hanzi apfurai chete nepfuti, vari kutitadzisa kutonga. Mauraya nyika yamusi kuzviona here Manyasarandi mabwidi, matikuwadzira nyika. Manyasarandi mabwidi, mabvakure, matera njanji, matiurayira nyika iyi. Hanzi usataure. MuZimbabwe mama kumanufekishwa dzimotokari kudini. PaWillivo mumwe wenyu akatora motokari akaendesa kuGhana 200 cars, just taking 200 buckets from Willivo Mazda Motor Industry. Maigadzirwa matraki, ma-ERF nekambani yare Richard Forden paBruwaya, matrailer, maspecial trailer aigadzirwa muZimbabwe mwe, mataya achigadzirwa munyika mwe, pendi yekupenda ichigadzirwa munyika ye. Iko zvozvi makuimpota nesipo yekugezesa nekorogeti netoilet paper nekuda kweManyasarandi. Aiwa iwe upenyu hwakadai hwaiwa kane vanhu. Aiwa kane toilet paper, unoimpota toilet paper, kutonga nyika kusvika pakuimpota toilet paper. Aiwa paManyasarandi. No man, mabire enyu akanyanya. Hamunyari. Munhu unochengeta over 10 billion United States dollars. Nyika ichiremba itakurembera nenzara, makacherera mari. Munoona utsinyo hwamunawo soManyasarandi inini hwandityisa ini. Aiwa utsinyo hwakadaro ndakumboona ini. Level yeutsinyo hwamunawo soka hunotyisa. Munhu kuridza cheko magitari vana Leonard Debo makavaitira utsinyo. Vana Thomas Mapfuma akatizira kuAmerica makaitira, munosiya parudzi rwenyu, munosiyana imi vana Macheso, vanani muchisumudzirana, vana Zhakata makavaitira utsinye, makabhana music kuti hatidi kunzwa music yaZhakata. Munoda kuti dzekumusha kwenyu dziridzwe pachinyasarandi penyu ipapa imimi. Ndo zvamunoitana muchisumudzirana muchididi. Apa muri kutondizvonda kuti iri toda kuridambura musoro. Hakuna zvakadaro. Muri kuzvinyepera, tinonetsana. Zvinhu zvokuti ari kutaurira izvozvo ndataurira izvo ZANU-PF chete. Ndimi kaZANU-PF yacho. Ndimi ZANU-PF yacho, ZANU-PF yemadziteteguru yedu, makauraya vese. Dai ana Leopold Takawira, nana Josiah Tongogara, nana Herbert Chitepo vakaurayiwa nevari kutaita aiwaka. Varungu vatitadzira, honei wakatiuraya. Pati manje vakaurayiwa nemi vanhu vekuMalawi nekuZambia. Makaita take over ZANU. Zvunzi usataurire izvozvo. Ikona zvimandevera anotivenga isusu nenhau yeGuku raHundi. Kandi ndimi imi makauraya. Palist yeGuku raHundi, palist yese ye5th Brigade, ndimi mega Manyasarandi. But mhosva iyo iri mumaoko edu isusu. Zvunzi usataurire izvozvo. Zvikasataurwa neni zvinotaurwa nani. Bhaibheri rakati hakuna chinhu chakaitika pakavanzika chisingazodanidzirwa pamusoro pegomo. Ndosaka ndakuira pamusoro pegomo kuti ndizvizhambatate. Vese ava vamwe vataiti maopposition leader, vamwe vedu ava Natendai Bita. Kumusha kwavo Manyasarandi vana. Vana Job Sikala havasi maZimbabwena, vangongoberekewo muZimbabwe by chance. Timu yenyu zhinji imi hamusi maZimbabwe, tokuzevesa ana Monzora, vana Shabangu hamusi maZimbabweni. Shabangu uyu anetsa uyu haasi muZimbabweni. Munoti uku kuZANU-PF muri kwenerwe seri munopinda futi kuopposition.
muri kutivhariridzira kuti mazimbabwe haafanirwe kunge ari in charge of a opposition political party, haafanirwe kunge vari kuzeka, haafanirwe kunge vari kujudicial. Mazimbabwe manyanya kuti dzvanyerera mani Manyasarandi. No man, aiwa mazvozvinyanya izvi imini, mazvinyanyisa imini, hamusi kuzviona kuti muri kunyanyisa. Hatisisina zvipatara isu vanhu vekumusha kwediwa kunorapwa kunze kwenyika, hatisisina zvikoro izvi, takufamba tisina kupfeka, taamarombe kupedzisira, yet nyika yedu yakapfuma zvisingaiti. Zvakonzerwa nemi imi Manyasarandi. Utsinye hwamunahwo huri too dangerous imi. Taiverengeswa mabhaibheri tichioneswa kuti Satani ndouyu, Satani ndouyu, but pamakauya dhimi makadzinga kaimi maMoziremu, uyu dokora uyu, naTemba Muliswa uyu, natendai biti ndo vakanesa muparliamendi kuti chiKristu chibhanwe muzvikoro neminamato ebviswe muparliamendi. Imimi mega Manyasarandi, imimi mega ndimatiurayira nyika imi. Ndimi muri kubhana Christianity, ndo hamati mada kuti chiMoziremu chiiswe nokuda kwokuti chiMoziremu was the first in the country. Uyu dokora pakazopiwa nickname kunzi dofura. Aiwa imimi takutadzai imimi, munoona zvamunoita imimi Manyasarandi, imimi nemaMoziremu, makapfeka tuheti twenyu twemukofia nezvimwe zvembe zvenyu zvinenge zvimadhirezi so. Amina kuti makaitwa sei rudzi rwenyu? Amina kuti makaitwa sei? Makada kutanga kuti hatidi kudya nyama dzakaurayiwa nemamwe maurayirwa, tinoda dzedu dzakanamatirwa nechiMoziremu dzinonzi haruru. Muchidzibada kudzidzisa vanhu vekuZimbabwe kuti itai zvechiMoziremu zvaala, muchinamata makasunama, makafongora, musoro pasi, magaro mudenga. Muchidzidzisa vanhu kuita zvinhu zvakadaro imi. Manyanya manini, muri kuzvinyanyisa. Ndo zvatiri kutika, toda kuti zvinamato zvenyu zvivharwe. Kana takutaura zvinamato zvenyu ndazvivharwa, kuti freedom of worship. Aiwa munonotira kumusha kwenyu Nyasarandi. Hatisi kuti imimi regedzai kuita zvechiMoziremu, hatisi kuti regedzai kutamba zvigure. Munonotambira zvigure kumusha kwenyu kuZambia, munotambira zvigure kumusha kwenyu kumaNyasarandi. Kana muchidzoka kuZimbabwe modzoka as citizens. Aiwa hatisi kuda kumbozvinzwa zvekuti munotamba zvigure muZimbabwe muchivaka zvimamoske, muchifurirana nauyo ana pana Budhuru nana Musa vane zvimasupamaketa. Aiwa hatisi kumbozvida izvozvo kana muZimbabwe itsva, hatisi kuzvida. You have reduced our police kuti vasekwe vaite marombe kupedzisira mapurisa edu. Munhu womupurisa anoshayiwa mari yekukwana Colgate yekukwesha mukano, wokuti akashama mubhazimo mapinda achiti ID passport munetonge toilet mubhazi mese mapinda mupurisa ashama chete mukano. No man, hamusikuona mazvinyanya imi Manyasarandi. Matiurayira nyika, masoja edu anenge marombe. Aiwa mazvinyanya mani, makaitwa sei rudzi rwenyu imi? Aiwa makutiunzira chituko chenyu cheIslam pamusoro penyika yeZimbabwe. Imi makatukwa kaimi because munoita Satanism. Zimbabwe is a Christian nation. Imi makatukwa imi. Amufanirwi chese chamunobata chinobva chatukwa. Wone zvakaita mari yemuZimbabwe, makaichinja, makaita njuga, makaita makasa, makachinja how many times muchichinja mari imi? Zvese zvinobatwa nemi Manyasarandi, changobatwa nemunhu ane ruoko rwechiNyasarandi chete, chinhu ichocho chatoparara. Makatukwa panyika pano nokudenga imi Manyasarandi, makatukwa imi. Makatukwa nenhau yeSatanism dzenyu idzimi.